Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, and comment our videos and enjoy. Ndepamana ndaya neupdate yenyaya yaJedza, yekufa kwaJedza. Update iripo zvamanje manje haisati yakunyatsi make sense pana kuti handisiye mafanzi eBombshell Television vachiita se vachisarira. So don't forget to subscribe if you're new here, and if you are a returning subscriber, makapenga ndimi mune yese ndikuona mavideos mukudza each and every day. Our channel is growing. Saka update yandaya nayo ndeye iyi the Fame Factory Zimbabwe, iyi page iri kuita se iri kutopisa zvamanje manje kuvapostawo post yavo yekuti rinogona kusaita chokwadi zvamanje manje, but tiri kuona timu reNaizaboom iro rakapfeka zveblack vari kuratidza kuti vari kubika poto hombe kwazvo, zvisingazivi kuti panhamo here chaipo chaipo kana kuti zvakamira sei, because izvo right now Jedza asi kudayira foni, Naizaboom ndamuisira message asi kudayira foni, saka pakaipa. Stay tuned, tichingoita se chikupai zvinenge zvichiitika.